kutora mukana uno panguva ino yatawana manheru ano kuti goverane izwi raMwari randinotenda kuti ishoko rinoraramisa. Munhu ararame nechokudya bedzi asi neshoko rinobva muromo maMwari, kana kuti unorarama nekuda kweizwi raMwari vedu. Manheru ano ndinoda kuti ndishumire izwi raMwari kune vose vari kundinzwa, chitenda mukana uno wandawaniswa zvakare kuti ndigoverane nemi. Ndinoda kuti ndibva ndaenda muizwi raMwari randichange ndichishumira naro, uyezve ndichiverenga scripture kana kuti shoko raMwari kwatiri tose, inowanika kuna Mabasa aVapostori chapter 4 verse 18 to 20. Acts chapter 4 verse 18 to 20. Ndakuverenga. Vakavadana vakavarayira kuti varege chose kutaura kana kudzidzisa nezita raJesu. Asi Petro naJohani vakapindura vakati kwavari, tongai henyu imi, kana zvingava zvakanaka pamberi paMwari kuti tirege isu kutaura, tirege isu titerere imi kupfuura Mwari, nokuti hatigoni isu kurega kutaura zvatakaona nezvatakanzwa. 1 John 1 to 3. 1 John 1. Izvo zvakanga zviripo kubva pakutanga, zvatakanzwa, zvatakaona nameso edu, zvatikatarira nezvatakabata namaoko edu, zveshoko roupenyu. Verse 3. Izvo zvatakaona nezvatakanzwa ndizvo zvatinokuparidziraiwo, kuti nemiwo muyanane nesu. Kuyanana kwedu tinako naBaba nomwanakomana wake Jesu Kristu. Amen. Ndinoda kuti nditi manguva ine manheru ano yatiri kugoverana izwi raMwari, kune izwi rakaiswa naShe pamwoyo pangu randingagoverane nevatereri manheru ano, rinova ndo randaverengesa kuna Mabasa aVapostori, Mabasa aVapostori chapter 4 verse 18 to 20. 1 John 1 verse 1 to 3. Ndinoda kuti nditi manguva ine manheru ano, musoro weshoko wandichamira pauri unoti iwo zvatakaona nezvatakanzwa. What we saw and heard. Zvatakaona nezvatakanzwa. In English, what we saw and heard. Rega nditaure ndichiti manguva ino emanheru ano, varume ava vakanga vari vanhu vakanga vane mabasa avo, ana Peter nana Johani. Ishe Jesu vachiuya panyika pano vakasangana nevarume ava vari mubasa ravo. Imi munozviziva kuti they were fishermen. I mean, they were doing the issue yekuraura. Vakanga vari mafishermen, vaiita basa rekuraura hove. Zoreva kuti vakanga vari vanhu vakanga vane upenyu hwavo, vakanga vachitoti tiri kubasa kwedu, tine zvatiri kubatira mhuri dzedu. Asi Ishe Jesu vachifamba, mukanzwa izwi raMwari rinoti iro vakasvikirwa vakanzi nditeverei. Ndo pakatanga ukama hwavo naMwari, vakatanga kufamba naye vachienda. Ndinoda kunditi kwatiri vatereri mauro ano, varume ava pavakava relationship kana kuti pavakava muukama naIshe Jesu, vakatanga kufamba naye. Upenyu hwavo wakatanga kuona shanduko, vakatanga kuona kuti wavari kufamba naye
neupenyu hwavakutorarama vamune imwe dimension kana kuti vamune humwe upenyu. Zvinoreva kuti iko pavaifamba nepavaibata basa vari pamwe chete naIshe Jesu, shoko raMwari ukaritarira kana kuti ukariverenga, unoona kuti upenyu hwavo kubva kuvarauri vehove, vanhu vakanga vane upenyu hwavo, vapinda paupenyu zvino hwekuva neukama nemwanakomana waMwari. Ishe Jesu vaenda. Mukaverenga Mabasa aPostoli chapter 1 unana verse 11 12 iko unonzwa ichitaura kuti vakanga vanaye akuenda akukwira kudenga. Ukaverenga izwi raMwari rinokuonesa kuti denga rakavhurika, shoko rikabva kudenga richiti iye Ishe Jesu wamuri kuona achienda nemutoo mumwe chete achadzoka. Zvino pano pataverengesa apa, Ishe Jesu vaenda havachisipo, but vabva vasangana zvakare vachangotanga basa rekushumira. Munoziva kuti Peter wakambomira pana Mabasa chapter 3 akashumira akati iye Ishe Jesu wamakarovera tendeukai, achivataura kuti vasiye nzira dzavo. Vanhu ava vakatendeuka kuna She zviuru zvitatu. Pachapter enda kuverengesera iyi chapter 4, vasati vatombotanga kufamba nebasa racho vakatanga kurohwa, vakatanga kusungwa, vakatanga kuudzwa kuti nyararai nezveshoko iri. Ndo pataverenga pano vakati zvakanaka ndezvipi pano vadikani kuti titeerere Mwari kana kuti titeerere imi? Ndo pamanzwa vachipindura vachiti ivo isu tinotaura zvatakaona nezvatakanzwa, what we saw and what we heard. Ndinoda kutanga ndichitaura ndichiti chokutanga, there is a difference between looking and seeing. Pane mutsauko pane kutarira nokuona. Unogona kutarisa ukasaona. Varume ava vanotaura vanoti tinotaura zvatakaona, kureva kuti paupenyu hwavo vakanga vaona kuti pano tamuupenyu, pano tine zvatasangana nazvo, pano wataona, uyezve basa raari kubata tiri kuriona. Munhu akaona, munhu iyeye kwete akatarisa but akaona. Navo varume ava vanotaura vanoti ivo tine zvatakaona, tine zvatakanzwa. Kureva kuti pakutanga munhu kuti azopinda muchinhu anofanira kuva nokuona. Ende kana aona, nokuti pakuona ipapo unobva watotanga kuti izvi nezvi zvine chokwadi, zvine upenyu, zvinoraramisa. Nekuti pavakangoona zvashe zvaMwari uyu, vakauya kwavari vachivataura kuti nyararai kutaura nezveshoko iri, nyararai kutaura nezvezita iri. Haugone kunyaradza akaona, haugone kunyaradza akanzwa, haugone kunyaradza munhu akaona. Nokuti zvavakanga vaona vanobva vabvunza vakati zvakarurama here kwamuri vadikani kuti titeerere zvamuri kutaura kana kuti titeerere Mwari? Zvoreva kuti vakanga vakukompeya zvavaona, zvavanzwa, vakati isu tinotaura zvatakaona, tinotaura zvatakanzwa. Regai nditaure mangwanani ano ndisati manheru ano ndisati ndaenda kure ndichiti kana munhu achinge aona, kana munhu achinge anzwa, kana munhu achinge abata zvinhu nemaoko ake, manzwa ndichiverenga zvakare 1 John 1 yabva yataura kati yabva yanopedzisa ichiti iyo tinotaura zvatakaona nezvatakanzwa nezvatakabata nemaoko edu. Munhu iyeye kana ukasangana naye ukamutaurira kuti kwete mira zvauri kuita, anokutaura kuti kune zvandakaona, kune zvandakanzwa, kune zvandakabata namaoko angu. Regai nditaure ndichiti ukama uhu ndoda kutaura kune vari kundinzwa in the country and all over the world. This
relationship which existed between these disciples, these men of God, between them and Christ himself, it was not an issue of just talking about it. It was a life which they lived, a new life. They had started a new lifestyle. They had an encounter with that God. Seeing also entails an encounter. Ini ndinotenda kuti vanhu ava havana kungoona zvashe, vakava nemahwekwe naye, vakava neukama naye, vakapupura kuti upenyu hwataakurarama, vakapupura kuti zvataakubata nezvataakuita zvinhu zvine upenyu mazviri. Ndicho chikonzero mukatarisa vakutaura kunzi nyararai, vanoonesa kuti hatinyarari. Rega nditi manheru ano ukatarisa panapa pane mutsauko, pane munhu anongotarisa chinhu nemunhu anoona. Ava vanhu ava havana kungotarisa zvaJesu izvi. Shoko rinobva raonesa kuti tinotaura zvatakaona, kwete zvatakatarisa, zvatakaona nezvatakanzwa. Rinobva rapedzisa richiti nezvatakabata nemaoko edu. Ndinoda kuditi kune vari kundinzwa, Mwari vedu kana vachibata muupenyu hwemunhu, kana Mwari vatanga chinhu muupenyu hwako, unoona, unonzwa, unobata chinhu chacho, kuti zvirokwazvo chinhu ichi ndecheidi. Ndinoda kubvunza mubvunzo unoti wakaonei muna Mwari? Why ndiri kubvunza mubvunzo uyu? Ndinoda kuti uri kunamata wakaonei muna Mwari uyu? Ava inzwai vari kutaura pano kuti tinotaura zvatakaona. Vakanga vamboonei varume ava? Musakanganwa varume ava. Vakanga vaona mweya yakaipa ichibuda, vakanga vaona vanhu vachiponeswa, vakanga vaona vanhu vachiuya kuna Mwari, vakanga vazvibata, vazviona. Pachapter 3 ndati kune vanhu vakatenduka 3,000 vachiuya kuna Mwari, vakanga vachizviona nemeso avo, zvinhu zvavakaona, zvinhu zvavakabata. Saka pano ukada kutarisa varume ava vaitaura zvavakaona, mweya yakaipa ichibuda, vanorwara vachirarama, vachiona Mwari achisunungura vanhu, naivo vakanga vazviona kuti takabviswa murima tikaya muupenyu. Saka vachitaura kudaro vanotaura vachiti tine zvatakaona. Neniwo ndakubvunza, my second point which I'm now addressing is, iwe uri kunditeerera nemi mese muri kundinzwa, mubvunzo wangu unoti makaonei muna Mwari? Kuti uzoshumira une zvawakaona, une zvawa. You don't come to church for music. You don't come to church for other programs. You don't come to church for anything done under humanistic approach and whatever they can do. I come to church, I serve God, because pastor, I have had an encounter with the God you talk about. Ipapo ndo pane chakavanzika chokunamata. Handiuye kuzonamata nokuda kwezvinoridzwa, handiuye kuzonamata nokuda kwedzimbo dzinoimbwa, ndinouya kuzonamata nokuti Mwari wacho ndakasangana naye, Mwari wacho ndakamuona, Mwari wacho anobata muupenyu hwangu. Wakaonei? Ndomubvunzo wandiri kubvunza in my next, second point. Ndiri kuti wakaonei muna Mwari kuti uzomushumira? Wakaonei? Nokuti zvakaonekwa zvinokupa simba rokufamba, zvinokupa simba rokupfuurira mberi, nokuti unenge uchitaura kuti zvamunoona ndakadai so, ndakanga ndiri apo, ndakanga ndiri zvakati, zvino ndava. Zvotionesa pachena kuti iko kune kunobviwa, kune zvinoitika munhu utanga kushumira Mwari. Ndakaonei muna Mwari? Why am I serving God? Why am I living for God? Why do I desire to give my life, to commit my life, to dedicate myself to God? It's because I've had an encounter. It's because I know God is alive. Ini ndinotaura zvaMwari kuti mupenyu, nekuti kana munhu aona. I want to set examples again from the word of God. I want to present men who had an encounter, who had seen. Ndichiri pashoko rangu rokuona, nekuti nyaya yekuona iyi ine simba. Varume ava ukatarisa, let me quote the man Paul himself, achanzi Sauro weTaso. Ndakufamba nevarume vari muna mabasa imomo zvakare, achanzi Sauro weTaso. Ukaverenga Bhaibheri, izwi raMwari, munzwa richiti akanga ari munzira achienda Damasiko. Saul was sent with the Sanhedrin council, which was the highest council of the time. A people who said they are serving God,
but they didn't know the God they were serving. Saul felt that I have power, I have authority to go and arrest, intimidate, even kill those who serve God. Ainzwa Paulo kuti inini ndiri pamisheni yakakwana and aiwa kuti zvandiri kubata zvina Mwari and ndiri kubata zvakakwana. Bhaibheri ukariverenga ndira kukuonesa chinonzi kuona zvandiri kutsanangura. Anoti ari munzira achienda Dhamasiko anosangana nechiedza chinokunda kupenya kwezuva. This is the turning point of Saul's life. Ukaverenga izwi raMwari, Sauro achifamba achienda Dhamasiko ari pamisheni yake achingounda tumwa nesimba guru rekuti ndinosunga kuuraya vese vanotaura nyaya yaJesu Kristu. Ukaverenga izwi raMwari rinoti ari munzira kamwe chiedza chakapenya kubva kudenga chinopfuura kupenya kwezuva chakati chamurova akawira pasi, akanzwa izwi richiti, Sauro, Sauro, unonditambudzirei? Ndinoda kutaura manheru ano ndichiti ipapa munhu anenge akuona, anganga ane maziso aiona asi anga asingaoni. Ukaverenga izwi raMwari rinotaura pachina rinoti mune meso asi hamuoni, mune nzeve asi hamunzwe. Sauro akanga achibata basa rake achiona zvaaiona, but panapa it was a turning point in his life. Unonzwa achibvunza anoti, ndimaniko Ishe wandinotambudza? Ndimaniko Ishe wandinotambudza? That was an encounter. Ukaverenga izwi raMwari rinoti achiri pasi ipapo, unonzwa shoko raMwari rakuti kwaari, simuka netsoka dzako uende munyika, uende muguta, kune murume. Ipapo Ishe vaibva vataura naAnanias. Ananias, enda mustreet inonzi straight. Rega nditaure kuna ari kundinzwa manheru ano. My God knows the streets. My God knows your address. Pada paMwari haatauri paunogara, haatauri pauri. Izvozvi ndakukutaura uchinzwa kudai. So Ananias akataurwa naMwari. Mwari haana kubvunza vari muguta imomo kuti anogara papi. Mwari anobva ataura kuna Ananias, go into the street called Straight. Go into the street by the name Straight. Mwari unoziva, enda mugwagwa unonzi wakarurama. Unonowana munhu aripo ari kunyengetera anoziva Mwari. Ndakuti iwewe uri kunditeerera panguva ine manheru anaya, kana Mwari wangu akaziva street, Mwari wangu akasvika pana Ananias, Mwari wangu akasvitsa Ananias pana Pauro, indobva ndataura kuna ari kunzwa wese kuti kana Mwari achiziva streets, ndobva ndatotenda kuti kune pandinogara anopaziva, neupenyu hwangu anoziva. I don't tell God who I am. I don't tell what state I am to God, because God, everything is open before him. Akabva ataura nestreet achisvika Ananias. Ndinofunga zvangu kana ndichifunga nekuda kwoumhondi hwakanga huna Pauro nekushinga kwaPauro nemabasa aibata, Ananias handizive kana akamunyengeterera akatsinzinya. Ndinofunga kuti akamunamatira rimwe ziso rakatsinzinya nokuti waityisa murume anonzi Sauro. Asi ndinotenda kuti Mwari unotaura kuna Ananias anoti, enda, wamudziyo wangu, wamudziyo wangu. Ipapo achipedza kunyengetera naye, waindiri kutaura nyaya yekuona, Pauro aona zvinhu izvi. Kaverenga izwi raMwari, vadikani musatore kureruka zvinhu izvi. Murume anonzi Sauro wabva kuJerusarema ari kuenda Dhamasiko achiona. All of a sudden, shoko raMwari rinoti paakawira pasi, he lost his sight. Munhu abva achiona, kamwe haachaoni. Ndinogara kutaura ndichiti zviri nani kuita urema, kuremara gumbo kana kuremara maoko kana kuremara zvimwe, asi ndichiona zvangu zviri nani, ndichiona chete, ndishaye zvimwe asi ndione, nekuti pakuona panokubetsera kuti kana vanhu vachitodya, kana tikati nenyama chakana vachitodya zvakana pakaberekwa mwana uchiona unoyemurawo nokuti unenge uchiona. But kana usingaoni, look at Saul. He left Jerusalem with full eyesight, with all his eyes open, but when he had this encounter, at that point in the juncture, Saul loses his sight. Arasikirwa nokuona. Bible rinoti kwemazuva matatu
hutatu neusiku hutatu haana kutongoona chinhu kana kudya kana kunwa. That is an encounter. Uyezve ari kutoona kuti pano patova neshanduko youpenyu. Zvaitika izvozvo sei ndataura murume anonzi Sauro. Ndiri kumukota kuti ndifambe nemi tidzwisise zvandiri kuedza kutaura zvokuti ndakaona zvatakaona nezvatakanzwa. Ndopano ukatarisa Paul asangana zvakare pachapter 26 yamabasa nemurume anonzi Mambo Agripa. Ndati King Agrippa. Handisi kutaura sabhuku panapa, handisi kutaura Vidico chairman, handisi kutaura councillor. I'm talking of the king called Agrippa. These men called the kings at that time, they were a dynasty, a monarch, a power to reckon with. Vakanga vasi vanhu kutorera pasi. Kana ichitaura mwaka uno watiri totaura the excellence, his excellence, the president of the country. Munhu anoti kana achitaura shoko rakangangori taura ratokwana. Mutungamiri wenyika kana achitaura da kuti mundinzwa vateereri haakwire pamusoro petebhuru kuti ataure zvaanoda kutaura kana kukwira pamusoro pedhiramu. Ndoda kukutaura kuti mutungamiri wenyika anotaura zvaanotaura agere pacheya. Mese nyika yese munozviteerera. That's how powerful King Agrippa was. But Paul asangana naMambo Agrippa. Mukamuteerera chapter 26 verse 19. Anoti kuna Mambo Agrippa, Mambo Agrippa, handina kuramba kuteerera chiratidzo chokudenga. Akanga ari masikati makuru ndichienda Damasiko. Ndakarohwa nechiedza ndikawira pasi. Aida kuonesa mambo kuti ndikakuenzanisa imi mambo nechiedza chakandirova, ndikakuenzanisa imi mambo naMwari wandakasangana naye, handigone kunyarara nezvaMwari uyu nokuti ndakamuona. Saul was now giving a testimony of his encounter with this God I'm preaching about. Kana waona hakuna nokunyaradza. Ipapa ukatarisa Paul anoti kuna mambo, handina kuramba kuteerera chiratidzo chokudenga, handina kuramba kuteerera chiratidzo chaMwari. Ndakasangana nechiedza, ndakarohwa naMwari, ndikawira pasi, ndikanzwa izwi richitaura kwandiri. So King Agrippa, I cannot disobey the heavenly vision. I cannot listen to men. Unonzwa vachitaura ipapa vano zvichakupenza zvauri kutaura zviyo Pauro. Zvinhu zvakusha iye achifara kuti ndingatofara kuti ndinzi benzi raMwari pano kuva benzi renyika. Asi kutonzi ndiri benzi rezvinhu zvaMwari. Rega ndikuencourage mudikani. Mwari uyo wakasangana naye, Mwari wawakaona. Hakuna anokunyaradza, hakuna Ishe unokunyaradza, hakuna simba rinokunyaradza. Kuna Mwari worudzi urwu unohwa kuti Mwari ndinomushumira. Anotaura Pauro zvakada kukutaura kuti kana munhu aona Pauro anonzi nemuprofita, kwete zvekuprofita zvenhema. Anotaurwa Pauro nemuprofita achienda kuJerusarema. Anonzi kuJerusarema kwauri kuenda uku uchanorohwa, kuJerusarema kwauri kuenda uku uchanoitirwa zvakaipa. Unonzwa Pauro achitaura kuti handina kuzvigadzirira kurohwa bedzi, ndakazvigadzirira kana kufa. That's what the pastor is preaching about. The prophet is prophesied. I mean, a prophet is a great man, but he has prophesied you are going to be beaten. But Paul said, I'm not prepared only to be beaten. I'm not prepared only to be arrested, but I am prepared to die for this cause. Ndiri kutaura kumunhu akaona. Sauro anoti iye ukaverenga mashoko ake Pauro ane simba ekuti kudii mufundisi. Unonzwa achitaura kuti to live is gain, to die is gain. He says, for me to live is Christ, but to die is gain. No longer I live it, but Christ lives in me. The life I live now, I live by faith. Anongachiwonesa kuti handichini ndinorarama, ndiJesu anorarama mandiri. Upenyu hwandinorarama ndinorarama nokutenda muna Kristu. Anotaura anoti kurarama ndishe kubva ibvumba. Kureva kuti asainisa kana ngati atokomita upenyu hwake munhu akadai. Nekuda kwezvaakaona anoti kurarama ndishe, kana ndararama. Murume uyu ndakukutaurirai pane imwe nzvimbo. Asvika paguta reKorinde, ukaverenga izwi raMwari rinoti iro ashumira izwi raMwari vakamusunga, akabva apinzwa, akanzwa kuti muno ndaakutofa. Pane nzvimbo yakasvika pakuburutswa nedengu kubva nepamusoro achidzikiswa pasi. Vanhu vachida kumuuraya. Nonzwa akutaura kuna vaKorinde wokutanga anoti chipiri chapter 11. Anotaura anoti iye
ndakatambudzika nguva zhinji nenzara, ndakarohwa ruzhinji, mashipwrecks akawanda, ndakasangana nokuvengwa, ndikasangana nokukuwadzwa. Zvinoonesa pachina kuti zvese zvaitika kwaari Pauro. Anotaura anoti iye pana vaFilipi chapter 3, I counted everything a loss that I may gain Christ. Akanga achionesa kuti ndakataura zvese ndikati ndingarasikirwe nezvese kuti ndiwane Kristu. Zvinoreva kuti muupenyu hwake Pauro, muupenyu hwake nemukurarama kwake, akanga atopedza kuti kurarama ndiMwari. Rega nditaure panguva ine manheru ano, murume uyu anonzi Sauro, shoko raMwari rinoti iro, unomunzwa kutaura zvakare, anoti chii chingandiparadzanisa nerudo rwaMwari. Mudikani, kana wasangana naye, kana wamuona, kana waona nezva aona, ndati paakaona Mwari uyu, anoti chii chingandiparadzanise nerudo rwaMwari? Kufa here? Upenyu here? Kurwara here? Kufirwa here? Inzara here? Kushayiwa here? Anoti pazvinhu zvose izvi ndiri mukundi nekupfuurisa. Wai ndiri kutaura nezvemurume uyu, ndiri kutaura nezvako ndikuonesa kuti chaakaona, akati kana uri upenyu hwandinawo, chandawana, chandashaya, kurwadziswa, muvharo, kushayiwa kana kuwana, handigoni kuparadzaniswa nerudo runa Kristu. Anobva aonesa kuti I am more than a conqueror. Rega nditaure kune vari kunditeerera panguva ine manheru ano, vakasangana naMwari worudzi wandiri kuparidzawo. I declare more than a conqueror. Ndati uri mukundi nekupfuurisa, ukasangana nenzara, ukasangana nokuvengwa, vakatitangira vakasangana nazvo. Zvauri kusangana nazvo hakuna zvitsva pasi pezuva. Muparidzi anodaro, hakuna chitsva pasi pezuva. Chauri kusangana nazvo vakatitangira vakasangana nazvo. Naishe wedu chaiye Ishe Jesu watinonamata akasangana nokukasharara kwenyika ino kusvika yamuturika pamuchinjikwa. Asi ndinofara kuti haana kufa ari mukundiki. He died a victor. Mwari watinoshumira, he died a victor. Rega nditaura kuti ari kunditeerera John chapter 16 verse 33 inotaura inoti iyo munyika muno matiri tichatambudzwa, tichava namatambudziko munyika ino, asi Jesu anoti naizvozvo asi imi farai nokuti ini ndakakunda nyika. Zvinonyaradza mukati muupenyu kuti utevere akakunda. Ishe unoti farai, muchatambudzwa, muchasangana nezvinorema, but rejoice for I have overcome the world. Isu takatenda wakakunda, kwete uchakunda, takatenda wakakunda. Wandinotenda kuti ndiye ari muupenyu hwedu. Ukatarisa murume anonzi Peter, wataverengesa mushoko raMwari imomo, manzwa iye Peter muwachiti ndiye akataura mashoko andakuverenga kuna Mabasa chapter 4. Anoti tinotaura zvatakanzwa nezvatakaona. Rega nditaure panguva ine manheru ano, achienda mberi Peter muwachete iye, achifamba Ishe Jesu pane pavakataura, vakati kuvazhinji, vanhu vasingadyi nyama yangu kana kunwa ropa rangu havana kufanirwa inini. Aitaura kuti vasingagamuchire ini ndiri kushumira muupenyu hwavo havana upenyu mavari. Vazhinji mukaverenga izwi raMwari rinoti vazhinji vakadzokera shure vachiti hatidyi nyama yemunhu kana kunwa ropa remunhu. Ishe Jesu akatarisana nevadzidzi vake, anovabvunza a pivotal question, a direct question which needed also a direct answer. Anoti nemiwo maakundisiya here, maakuendepi? Unonzwa vadzidzi vachiti Peter ndopaakapindura ipapo akati tichagoendepi? Zvamuribi mune mashoko eupenyu, takasiya mhuri dzedu, takasiya tikakuteverai, ende mamuri ndimo muno upenyu. It is a decision, it is a conclusive position, it is a life
resolution. They had resolved in their lives to serve this God. And they say, we go to none other. We'll never depart from you. We shall follow you, for we have committed ourselves to you. Ndepita ari kutaura mashoko iwaya. Tichagoendepi zvamuri mune mashoko upenyu. Ndati munhu akaona, ndati munhu akanzwa, ndati munhu akabata nemaoko ake chaabata nechaona haumubvise pachiri. Mukomana anonzi David. Ukaverenga shoko raMwari rinoti iro mukomana uyu akanga ano upenyu hwake. David akanga ano kurarama kwake kwaakanga anako. David paupenyu hwake, ukatarisa paupenyu hwake David, munhu akanga ane upenyu hwake, akanga ari mwana waJese, ndo vakanga vari baba wake David. And David ukatarisa muupenyu hwake nemukurarama kwake, murume uyu kana kuti mwanakomana uyu anonzi David, mwanakomana waJese, upenyu hwake akanga ari murisi wemakwai, muchengeti kana kuti mufudzi wamakwai ababa vake. Ndiro basa raakanga achibata nekuita muupenyu hwake nezvaaita pakurarama kwake. Baba wake vakanga vatomupa kubasa iroro. Ukaverenga izwi raMwari rinoti iro kurudzi rwaIsraeri kune murume akamutswa kunyika yevaFiristia. Vakanga vane murume ainzi Goriati, wakanga achinguno kudadira kana kuti kutaura mashoko kurudzi rwaIsraeri. Ukatarisa murume uyu pane zvaitika muupenyu hwake David, mwanakomana waJese. Baba wake vakasvika pavakamutuma vaIsraeri vari mumapako vachitya hwendei hwitakwi nhasvamakoronga inonzi Sauro. Ukaverenga izwi raMwari rinoti iro waimuka mangwanani zuva rimwe nerimwe achishora nekutuka hondo dzaIsraeri. Aitaura mashoko, kune murume hereko auye kuzorwa neni, kune ariko hereko auye kuzorwa neni. Hakuna aibuda kana mumwe chete. Pati pachikamu chino ndiri kutaura zvandakaona, ndopane shoko rangu kuti wakaonei muna Mwari. David anosvika paanotaura nevakoma vake vachimudzivisa kurwa naGoriati hwendei. Akati, David, is there no cause that I have come here? Hapana here chikonzero chandipa undisvike panapa. Vakoma vake vakati, murume wauri kutaura nezvake uyu murume wehondo, iwe hauna kutrenwa kurwa, haugone kurwa nemurume uyu. Mukaverenga izwi raMwari rinoti David akataura akati, ndakuenda kuhondo. Why David achida kunorwa naGoriati? It's because ari kutaura zvaakaona, ari kutaura zvaakaona. Mashoko angu naabate manheru ano. Chaonekwa chinosimbisa, chaonekwa chinopfuudza munhu mberi. David anomira pabani reEla, ranzi bani reEla, the valley of Ela. I had an opportunity to visit Israel, and I have been at that valley. They were coming from the eastern and the western side. From all sides, you would come with your people. VaIsraeri vaibva norutirwavo, uyu Goriati achibva norutirwo rwake, vachisangana muvhali inonzi Ela Valley. David anodzika in the valley. Shoko raMwari rinoti adzika muvhali imomo avamo. Anotora matombo mashanu, mabwe mashanu, abata mabwe iwayo. Goriati ari kuno rumwe rutivi, ndiri kutaura nezvaakaona. Vakatanga hondo yemashoko, vachishorana nemashoko, David achitaura, Goriati achitaura. But ndinofara nemashoko aDavid. Anoti unouya kwandiri netsvimbo nemunondo, asi ndinouya kwauri iwe nezita raJehovha Mwari wehondo dzaunoshora dzaIsraeri. Achiregedza dombo richienda. Kwaverenga izwi raMwari rinoti rakarova Goriati akawira pasi akaparara. Ndinofara nemashoko aDavid aanotaura. Anoti Jehovha Mwari akandirwira pagumbo rebere, akandirwira pagumbo reshumba, achandirwira pamuFiristia uyu asina kudzingiswa. Jehovha akandirwira kureva kuti kune zvaakaona David.
rega nditaure kwauri panguva ine manheru ano. Ana Goriati vanomira pamberi pako, hwende dzinomira pamberi pako, dzingave dzenzara, dzingave dzokushorwa, dzingave dzokuzvidzwa, dzingave zvokurwadziswa, matypes of Goliaths anouya pamberi pako. Asi nokuda kwaJehovha wandiri kushumira uyu, newe unomira uchitaura kuti ngazviuye zvingauye, ndina Mwari wandakaona, ndina Mwari wandakatenda. Ndinoda kukusimbisa manheru ano kuti kana waona David anotaura Jehovha akandirwira pagumbo rebere, akandirwira pagumbo reshumba, achandirwira pamuFiristia uyu asina kudzingiswa. Zvinosimbisa pano kuti David, ukatarisa pana David, ukatarisa paari mashoko aka aida kuona kuti ndine wandakaona. Ndo pandabvunza pano ndikati wakaonei muna Mwari kuti uzomushumira? Rega nditi panguva ino yemanheru ano, akaona is unmoved, akaona haazungudzwe, akaona haatsukuduka, akaona haabve pane zvaakaona nezvaakanzwa. Newe ndoda kukusimbisa panguva ine yemanheru ano vari kundinzwa vateereri, kwete vakaona chechi, kwete vakateerera vanhu, kwete vakateera zvinhu zvingaridzwa mungave mukereke, kwete vakateera zvinhu zvavanhu, asi ndiri kutaura vanoti ivo takaona Mwari. Ndibva wateerera statement yatakutaura iyi. Kunamata kunotanga nokusangana naanonamatwa wacho. Ndati kunamata kunotanga nokusangana naanonamatwa wacho. Haugone kunamata musina kumboita mahwekwe. Varume vandakutaura nezvavo, ana David, ana Pauro, ana Peter nana Johani, vaitaura wavakanga vasangana naye. Ini ndosimbisa shoko rangu ndoti ini, kana wamuona, kana wasangana naye, you are unmoved. Conviction follows seeing. Kana ndaona, I'm convicted. Kana ndabata namaoko angu ndanzwa, a conviction follows my saying. And I believe kune mumwe ari kudai kushumira Mwari, kune zvaukaona. Ende kana waona ukapikika kuneswa mukati mwoyo wako, zvabata mukati mweupenyu hwako, mwoyo wako unonzwa kwazvo kuti Mwari wandakanzwa newandakaona, iyeyu Jehovha wandiri kuparidza panguva ino yemanheru ano. Kutenda kwangu kunoti kune vari kundinzwa vese, kwauri nepaupenyu hwauri kurarama. Shoko randinoda kundirambe chisimbisa kwauri nerandinoda kundirambe takambira pariri, tinonamata zvatakaona, watakaona, watakanzwa, ane zvatakabata namaoko edu. David rega ataure kuti ndakabata, akabata bere akabvarura, akabata shumba akabvarura, zvatakabata namaoko edu. Ini ndinofara kuti vadzidzi ichi Jesu vaenda, vakaenda mumaguta vachitaura, vachibata namaoko avo. Johani naPeter vachifamba. Mabasa aPostoli chapter 3 ukaiverenga inoti vakasvika pamusuo wetemberi, vakasangana nemurume chakanga chiri. Ndakutaura zvavakabata namaoko avo. Vanotaura vanoti sirivha nendarama hatina, asi chatinacho nezita raJesu, simuka ufambe. Kubata uku munhu akadaro haumunyaradzi. Pachapter 3 vanga vakamira nechirema, pachapter 4 vakurohwa, vakati tinotaura zvatakaona nezvatakabata. Rega nditaure kune vari kundinzwa panguva ine manheru ano, kunamata Mwari, kushumira Jehovha, kune kusangana naMwari wacho. Pane murume wandisikakanganwa, vamwe vakuru vandakasangana navo rimwe gore ndichishumira tiri kuHighfield. Vakuru ava vakasvika pavakauya muchechi, vakasunga bhandira rakanga rakakurosa kudai so, rakanyorwa kunzi mubvuvi, rakanyorwa kuti mushandiri waJehovha. Vakanga vapiwa bhande iro riri rebasa. Ukaverenga, ukanzwa chapupu chavo chavakataura vagei, ndakavatarisa kudai, vakanga vane zvavakanga vaona. Vanotaura vanoti bhande iri vakaribata kudai, vachitaura kuti ndakanga ndarasika, ndinaro bhande iri, ndinaro. Rega nditaure kune vari kundinzwa,
unogona kusara uchiri mukutaura kwekuti ndiri mutendi ndinoenda kunonamata, asi hausati wasangana naMwari werudzi urwu. Vakuru avanoti rakanga ratirasisa denga bhande iri, vachichema, munhu mukuru achichema kureva kuti pane kusangana kwavanga vasangana na kwakasiyana nebasa ravakanga vachibata iri. Avanotaura vanoti bhande iri rakanga randirasisa upenyu, vachichema kureva kuti ndiri kuparidza zvinhu zvatakaona, ndiri kutaura zvinhu zvine zvapupu mukati mazvo, handisi kushora, handisi kuzvidza kuti ini ndinofara kuti wemubvuvi kana mugosa kana chii kana ungabata uchiita muzvokwadi nemwoyo wese, izvozvo ukazvibata nokuzviita zvinokuitira zvakanaka. Upe Mwari upenyu hwako paunenge uchizobata sekushumira kwandikushumira nako. Handifaniri kuwanikwa ndiri mushumiri bedzi. Pauro chapter 9 yamabasa, chapter 9 yavakorinde anoti wokutanga anoti shure kunge ndaparidzira vamwe ndirege kuwanikwa ndiri wokuraswa. Aida kuonesa kuti unogona kushumira sezvandiri kuita izvo ukaraswa. Naizvozvo Pauro anoti ndinorovedzera nyama yangu kuti shure kunge ndaparidzira vamwe ndirege kuwanikwa ndiri wokuraswa. Nero anondoda kutora mukana uno nditende pachikamu chino ndichida kuziisa mese neshumiro yangu ndichitenda. Mwari kudenga vachitiitira nyasha, Mwari vachitiitira ngoni, vachitipfuudza mberi. Mumwe nomumwe ari kundinzwa, ndinoda kutora mukana uno nditende pachikamu chino kuti mumwe nomumwe anzwa shoko randiri kushumira iri, mumwe nomumwe anzwa shumiro iyi nekuiterera. Ndinotenda kuti iko Mwari wedu unokuitira zvakanaka. Munyengetero wangu manero ano unoti iwo dai Mwari wokudenga vakuitira zvakanaka. Munamato wangu unoti dai Mwari wokudenga vakupa zaruro, vakupa kuona kwakaonekwa navamwe vedu, kwandakatendawo neniwo ndiri kushumira kuti ndakasangana naMwari uyu, naMwari wandiri kuparidza iyeyu. Munamato wangu uri kuti kune mumwe nomumwe ari kundinzwa, ndakupa maexamples evanhu vakasangana naMwari, neniwo ndakasangana naye. Shungu yangu inoti newewo uri kunditeerera panguva ino yemanheru ano, iva nokusangana naMwari werudzi urwu, ushumire Mwari werudzi urwu, meso ako azarukirwe, ukwanise kuva neukama naMwari uyu. Varipo vari kundinzwa ndichitaura kudai, ndinoda kuti ndivaise kunashe, ndinyengetere pamusoro pavo, ndivaise kunashe, vaitirwe zvakanaka muupenyu hwavo. Vasvike pavanoti Mwari, ndiruda Mwari werudzi urwu mufundisi, Mwari ano upenyu, Mwari anobata muupenyu hwangu. Ini munyengetero wangu unoti kude mumwe nomumwe ari kundinzwa, pandakunyengetera kuna Jehovha Mwari wamasimba ose akuitirewo zvakanaka, zvikuru sei, zvikuru sei, zvikuru sei, zvikuru sei. Ubve murufu uye muupenyu, ubve murima uye muchiedza, ubve musimba raSatani uye kuna Mwari. Ukawana Mwari werudzi urwu, ukasangana naMwari werudzi urwu, ukanamata Mwari werudzi wandiri kushumira, wararama. Ndinoda kukunyengeterera panguva ino yemanheru ano, ndikusume kuna Mwari. I want to pray for you and commit you to the Lord tonight as I'm closing my preaching, and I believe the Lord will change your life. Let us close our eyes in prayer. Tinokutendai Mwari, ndikukudzai nemukana uno Baba wamandipa kuti ndishumire kuvanhu venyu. Munyengetero wangu unoti Baba, shumire andashumira Jehovha, ngaive nesimba, ngaibereke zvibereko. Vamwe nevamwe vese vari kundinzwa asina kusangana naMwari werudzi urwu, Baba, ndinomunyengeterera kuti paari ave neshanduko, aitirwe zvakanaka, amisikidzwe naMwari wandinoshumira. Baba, ndinoziva kuti munoponesa, munosunungura, munovaitira zvakanaka vanhu venyu. Ndanyengeterera Zimbabwe, ndanyengetera pasi rose, ndanyengetera vese vandinzwa ndichishumira kuti Mwari wokudenga avagovere upenyu, avaitire zvakanaka. Baba, ndatenda nokuti nyasha dzenyu dzinovaitira zvakanaka. Ndanamata nokutenda panguva ine manheru ano muzita raJesu, amen. Amen. Tinoda kuti titende manheru ano vadiwa vateereri pamwe chete nevatenderi maita chose nokuteerera kumharidzo neshumiro yanga iri pakati pedu. Toda kuti titende Reverend Overseer Chinyemba nokushumira kwakanaka. Tinoda kuti tikuzivisei kuti for feedback kana paine zvamungada kuti mutaure nomunhu waMwari, munogona kuvabata panhamba dzandichataura pano. Torai zvinyoreso zvenyu, mugone kutora nhamba dzinoti
0772 514 000. Ndichataura zvakare 0772 514 000. Ko nhai vadikani, chimwe chatichaita chiko Zimbabwe kunze kwekunamata Mwari pamazuva mashoma namakore mashoma atapuwa naMwari ivo vasati varatidzwa Kristu. Hapana chimwe chatingaite kunze kwekunamata. Tinogona kusangana zvakare pachirongwa chimwe chete zvondo rinotevera. Tinokusiyai muzita raJesu Kristu. Amen.